Makadiko sabhuku. Tino makadiwo zvinhu. Right. Oyo mushamenyu tiri kuona panenge pane bope zviri ku mungatitsanangurira kuti chii chiri kukonzera. Ndayapa nhama kuseni. Ndiri acting sabhuku. Ndayapa nhama kuseni. Lasikunzi sabhuku panapa nyaya pandeu kuti vanhu vari kunetsana. Pane vanhu vakada kurohwa manheru. Nhasi kuseni kuno pane munhu ari kuenda nenhamo ine ari kudzinga vanhu. Vanhu ndo vanofanirwa kuchera gomba musha muno machinoi. Ko zvino tigadzirise titore vana amai vacho titaure navo vave vanovhuma kunge vari panhamo panapa. Ana amai vemunhu vanga vabuda kunze kwegedhi vakaungana kunze kwegedhi vamwe vaenda kwanzvadzi yacho kuzasi kwaJunction uyu. Saka zvadaro ndo patanzi neukama vacho handi tinonyengetedza ana amai vemunhu. Tadzika tese inini ndasvika ikoko patanga kuti aiwa uyai izvo zvinotaura nyaya yechipera shuwa imi vana amai vemunhu rukawo rutemwe nevaridzi vemunhu munhu odii munhu ovigwa izvozvo kunzi noise munhu anochengetedzwa veukama vacho vanogona kumutora pasaiti vomuudza kuti agare musha tikawirirana nevamwe veukama vacho zvazobva izvozvo vacho ungafanira kunge varipo ndoti hazvitoiti totya kupondwa saka itoenda kupolisi. Vari kutya kupondwa ndivanani? Vana vekwana mai vacho. Mai vacho na mai vemufi. Vemufi include na sekuru John Chinoi. Ndo vati tinogona kupondwa ikoko saka hatigona kutiende ikoko. Tikati aiwa vachira pano parufu. Vachira parufu. Zvitini niko munokopondwa nani hapana anokuponda isa handi todi tinoita zvenhamo. Kana tiri nyaya zozotsvaka nhamo yadini nhamo yapera. Vanzi aiwa hazvitoiti tinopondwa saka ngapa tinoenda kupolisi zvikanzi neumwe wacho aiwa no pane vakomana vabuda pana vaenda kwaMusami ndikachivafonera iva vavo ndopavafona chiti imimi vari kwaMusami honai kuno kune neziri kuno udzai polisi muuye nepolisi tozi nevamwe vagone kuti vangoya nepolisi kunonga kutobva vanhu vanobva kunoko chiendai bhodha newesabhuku munoedza kuya nepolisi kuti munhu avigwe zvakanaka ndo mhaka yangu yandaita ndobva nemotobheki kwakunodedza mapurisa kuti vanochengetedza runyararo parufirwo saka yazomuka nozunzi waendere kupolisi mapurisa amauya nawo hatina kuuya nawo mapurisa tasikona mapurisa vaenda kumabasa pasina mapepa enga ari mujaji ofisi neenga ari panze tuche ndinonga aripo. Ko nyaya yatanzwa yekuti pane vachirambidzwa panapa vari kuti vari kurambidzwa vanga vachirambidzwa kuchera nenyaya yekuti panopamba vanga vari kuda kudzingwa zvakamira sei? Izvo handina kuzvinzwa charambidzwa kuti handichongoti venga muzukuru wemufi ndienga achinetsa achiita noise saka vanhu vemusha vatochera sei guva iro risina kurohwa ndo yaitika yekuti handina kuinzwa iyo. Alright. Mufi anga ari chii kwamuri mamune ukama here? Ukama hwangu nemufi ndokuti ndaivata amai pamusana kuti amai vangu inini nasekuru John hanzvadzi yemufi uyu vainga vatete nemuzukuru. Alright. Okay. Aiwa tine matambudziko. Saka totarisa kuti basa richapfuura haro mberi zvakanaka. Basa rinopfuura mberi zvakanaka here. Alright. Okay. Aiwa tine matambudziko asi nyaya muchinzwa zvakakubataiwo sei zvakandirwadza maitirwo akaitwa nyaya because amai ndawira nawo zvekuti pandopfuura pesa ndichiendawo kuti ndavaitondidedza pane mwana wangu ndichivaona ndichidii zvese ndawira nawo zvisingapeta amai saka pandanzwa kuti ndo zvakaitwa zvakandirwadza zvekuti kupondwa kwavakaitwa zvakandirwadza naso zviri kutondirwadza naso uno. Aiwa tinotenda kana pave nekuyanana pakati penyu ndo zvakakosha. Ndo ayo kuyanana tayanana ndo zvangura zvokuti ndazongodzingwa kunzi totokurova wazedaisi wazodii wazoendere yuko chichi ndo zvangoti saka ndangoti chega ndibude zvangoti ndichibuda ikunze kwegedhi saka ndibude kunze kwegedhi kuno. Aiwa ndizvo zvatazosangana nazvo mhuri yeZimbabwe sezvo zvatambokutsanangurirai kuti panga pane bope ranga riripo ende bope iri harisati rapera uye tichitaura kudai so nguva dzedu dziri kumapasti 3 asi munhu asati avigwa nguva harisati rapera kucherwa saka totarisa kuti maybe in the next few minutes or so ndo pachaitwa basa rese robva rapera.